Yatoita. Mama kudona ndo pa finish. The moment you touch this button, it will go. So when I want to touch it, imagine mama sombo shikana pa 5. Pa 5 chimbobuda. Then when I want to stop, I take the No, you can just let go of this one. I like shaka ita shamkhopa. Shaka ita pa. With a space. Kugadzira pavement yakhe. Akapisa mari wako. So you go on the right side, huh? This side. And I told vanga vakudona sikana takata because vanga vakudona maizona my diaries vari pasi. SIS MELLY. Yeah, what? You see how he does it? You want to balance. Wakanangisa kungo drive. You have to relax too. So you relax your body. Show how you do it. You mean? Anzi icho siya SIS MELLY. 2 minutes anga shika kukuma dai chakira mukamtengera ichi kungo dai kumagrosa shakira anozida nekutsoka. Aiwa. Kana iri ku gym enda na ku gym. Ona anoko. Break ration and the people. Each. Yeah, any of them, you can either let go or you can press it. Yeah. So if you let go, that then it slows down. It's 20 to 9. 20 to 9. Ayo. Let's run anymore. Because I was to balance. Relax. Relax. Pause for a moment. Mautwa, be careful on that. That's all I No, if I'm being told, be careful. It's dangerous. Very dangerous. No, it's not. It's just that we don't. Chakutons, you know, did what? Take it down. Your thing. Check your thing. Yeah? So you can take it back, darling. Don't worry about it. Can you boys take the things from the car, please? Because I need to use the car early in the morning tomorrow. Come on, guys. Quite much come before Saturday. Quite let's go. Second and the right hand. Achiti inoona kawa nisati kufamba nacho tikatsika nimbozama tione kuti haufa katika timbozama kuti haufa mazimaita wa masofa angu tachiripo pane masofa angu anga ari pakona apo anachida kuti ndikutaridze masofa angu Zviruburutswa. Hans, are you still in Liverpool? No, I am in Birmingham. Yeah, I am in Birmingham, guys. When I look at Tiruku, this is where we are. Uyo atodzoka nechibhasikoro uneko anopinda nako uyu. Isi chingombeya ipapa pona uyu. Icho. Antochikondla kunge mota mai mwana. Toita mari chinhu chine maita Akashtenga 600 pounds. Ndiko kwanto manzacho ndojura. Mukada nacho kuvarumeta mari SIS MELLY kurasembeza. Ichi. Mwatengesera rungu vai vanda zvinhu. Vanda zvinhu singaiti. Vanda zvinhu singaiti. Mungu musa kumadress muti 1.5. Pingi nyaya yemabhegi yakasopera kudhara moti waive pinda tsvaga malive kutarisa iriko nyaya yakatopedzisa episode 2 iyoyo tatove kune imwe episode yekumberi. Akari smart akamaita wamuri kuona. Wega. Chi?
kuindochekerera rangu hamuna kumuonera. But chitongoti mati kuno kwakuna nyoka. Mati hakuna nyoka zvakazoita zvokuisa pawindow icho chinhu chako. Kudai inotoona yamba yapavhura window yapidongorera mumba. Ngora because munenge maita zvandaifarira. Totofamba zvakanaka stereki. Smart neighborhood maiona. Very smart neighborhood. Maiona ka? Smart neighborhood. Very smart neighborhood. Yeah, it is smart. Dzakatosiyana one estate but idzamirawo dzega idzandi. Dzakavakwa dzakantuma Baddock Road. Dzakazovakwa manje. Okay. Wasavari kuenda achingodevelopa wachingokudzawo wachingodaro. Mabhodhi right? Zvidhina mabhodhi. Mabhodhi. Okay. Oh, mabhodhi mukati. Mabhodhi zvawo. Oh, Kwai network iri kuda kuti seri guys singati nini ngikiri wani. Kwai iri pano kuti Ash network. Sofa rainda ranga riri apa. Koranongwana niko sofa. Kona imira nongo asi mabhina sirainda kasara ranongwana ni. Makarise papa vadaidzira cancel. Cancel yeso. Zvakaoma. Sho mwana nonga sofa rangu ranga riri apa sofa rangu guys. Ipapa apa. Hai, zvakaoma. Mwana nonga sofa rangu ranga chingora panyota andrudzawo zvitra sofa rangu. Udzosira sofa rangu. Udzosira neko sofa rangu. Izvo sofa rangu ndowana nhasi apachina. Zvakaoma zvo. Ono atoro. Akomana gomo iro ndinokwirwa. Nhasi munokwira maitawa. Handei kure gomo. Munokwira. Mazvora kuti guys kuno kumota dzowata dzakamira pa street ka. Ndo maparking avai. Mu street imomo. Ndo maparking avo iwaya ende mota idzi dzitobiwi dzongomukadzi every day ndo padzinotogara pama road papa ndo padzinotogara hakuna anoba ona Range Rover inotogara pa street papa papa pakona ndo painogara hakuna unotora hanzi hakuna makula here makula mapakistan nema Ethiopian Hakuna. Variko but not area ile. Vanaenda nzvimbo dzavo kuti noizwe kunoka hakuna noise. Kuna noise amuna tistoga kutozvifambira murodhi. Kuna noise. Tikuti ndasa ndoti kwa vanhu vari noise yabvepi. Sizimela anobhoisa munhu wese kwawasangana. Ava vane magaraja. Ava vane garaja. Tinaro garaji sisina riri kuseri chete. Panopindika sei manje riri kuseri? Tinopinda ndichakurakidza ikagedzi kedu kekupinda kugaraji. Ndindaga ndemakiisa kanzvimbo kana. Amino wabaya naye Babylon kuti ndiani wabawo sofa rangu ranara akakana nada kunonga rakarashwa pakona paranga riri original leather. Original leather chairi sofa rangu ranandaona iroro reclining. Recline ufunge izvo zvinotende kusofa dololo rainda. Sofa apachina usha kuti zviri kufamba sei. Hapana dawo here chimurume ichi guys. Kunoda murume musikana. Hapana dawo. Hende imaitawa nhasi muri vatabo. Hapana dawo here vari mavo guys vari mavira. But tatosvika wani maitawa gombo tatosvika padhuze. Tiri padhuze handei. Ndizvo ndakataura kuti kuri kuno kuAfrica dzomukadzi agara pazvitinha idzi. Dzisina kana bhatiri chaiyo rinenge rarova pasi. Bhatiri pane pasina, matai panenge pasina, ragara pazvitinha. Ava vanhu muri kuda makura enyaya. Ayo maIndia asi makura. Ayo maIndia. Ava maIndia. MaIndia.
dzosera mumba havana. Kwanza hakuna varume vane, hakuna Babylon. Zvokuti ukadouya iwe unoonekwa neatanga unoita kuvhigwana chaiko. Varume variko asi vashoma. Havakwani vanhu veshe vari kuno kuvesa vasi kukwana varume vachona. Variko varume asi kuti vashoma. Handiwana. Sa ukatouya iwe uri single, 2 seconds ningatogara tatati. Oh, zvokuti. Vana, I hope I believe it. It's Ndimaitadi. Zifioni. Ndozvazvinoda tofunga data. Ala. Tikufamba. Maita wachafemere kasikana. Pachihiu shasha shamwari ndapanichwa shasha. Uri kupi wapaka? Kaitsvakira blesa timbobata pound. Ndikariona ndotoita nyaviri chaiko. Kwidza ne. Umbomira uzoya after 10 minutes vakwidza mubapedza mukwidza. Vari kufemereka vedu we. Denda rozanda kuti everyday nchivadai. Every day is good for her. Every day nchita handei. Ndo vongotendera ipapa. Tikamira kudai yanga chitozorora. Hande. It's good for you, it's good for you, let's go. Thank you, Laina. Ndosaka tiri kumufambisa iyo hatifela yacho itize. Iyo hatifela yacho itize ndosaka tiri kumufambisa. Mai. Vanhu veshuga vanozvitisa kusvika panha kuti kusvika vanhu veshu. Anondivara ndakazvidzoza nemofi nditadze kumuka mafeni. Kumbotipawo mofi ndiro timbomwawo. Asi ndinoda mofi nameni. Ndinorarisa for Daisy. Ini ndine. Daisy havati for Daisy. Vanotangira kumuka. Because she's not well. Very pain. That's not Jerry. I know what I'm saying. For example, after go, to Sunday to Pembo. You see, yes. Kwa ndoto dachi sketch uyu. Ndoto dachi uyu chakafonyonga chidzira chakafonyonga musana. Ani selina rotopenga mu comment section. Kwa simeni mazvitire mama wozokura naye after ball. Ani selina. Rupopoto. No, it's good for you. It's good for you guys. Therapy. And maona ti UK yakakura guys yakasiyana siyana ka. This is the other city in your Birmingham city, but dzakasiyana futi ndi dzakasiyana futi. Tichada kutaridza masababa chakawandisa akasiyana siyana. Tichada kutaridza futi. Hey, munhu waneta. Chimbo manyai kusvika pamba. Mongo joga. This is a tombo farisa. You don't get that to hospital. Techi joga kana mumanyi stereki. Mne techingoda honai. Techingoda. Ndo bata phone. Uya anojima ka. Abva kujima. Thank you so much for the dinner. Ichakamera chogawani. Asi chibangalo. Ndiche machemberi. Ichakamera chogawani chimaitawa. Ibangalo. Oi bangalo ndi. Beka mchembe. Kwanza woni kana gonzo kana bepa uri woni mu street mai mwana. Bepa chara. Bepa ndite tora shairo rapo iro. Wakachena zvokuti dhu. Kwai nditsvakire basa yako. Kana kwangwana visa rako ndokutsvagira yakuno. Une visa ere uya ndikutsvagire.
Pere mbuka imi beautiful mbuka makambona mbuka iri beautiful kupi nezvizamu zvayo zvakarembera izvozvo. Aiwawo chero ikagara mundege chaimo chaimo mbuka imbuka inongochina chete. Hai ndoti izvozvo. Gesa chii? Birmingham, Kaliwe, Birmingham. Nai, somebody did Fatima. Oh, thank you. Masera say thank you. Be blessed, blessed. Be blessed. Blessings. Hey, I can gather a keep aside, but don't try you put him a guard. Now we anditsike mino zviri nani. Blessings and honor be unto thee, the glory, amen. Blessings and honor. The pure guys, the pure blessings and honor. The pure guys, Westre my Raf, my Rex guys, my likes, my love guys. Ndakatobata Marino kosha guys. Koshimbi Marino kosha. Kana tawa dankunzi kuna hakuna izvozvo. Kuna hakuna izvozvo. Kwanzi kwasara nenda towards phone. Naiwe ku phone. Maitawa takapiwa 50 pounds a day phone here. Yakanze phone. Anselina ndwanda watasungina na chi saka kuta iri kuinti akagadzira pakani zvakanaka wena ukona akagadzira zvakanaka it's clean garden inotoisa mavegini akadzi ndinotori ma green veg chairo garden iyo ndori mama vegini imi dzimba idzi maitawa dzimba dzakakura idzi. Aya asi maningi kiri ma 3 bedrooms aya. Idzi. Inongova ne sunlounge. Thank you, Aisha. Okay, thank you guys. Phone. We crash it up. Dekoshesa matayi epingi ne orange ne yellow nechi. Tikureza mari phone guys. Are you having great time? Yes, the patient I'm having a great time. Imari phone guys kuti ndiwane kutenga phone guys. Ndiwane kutenga phone nayi vede mukaona chifoni chanacho munonakigwa. Mosegera kudzi. Tell them about this phone. Tell them about this phone that I'm holding. Saka ini kufunga kuti cho phone inotora marayifu kwawo nemapikicha kwawo wene chichi. Yeah. Tungodaro askana. Tungodaro kotodiko. Pafoni bona ikapete karashwe. Chiragi chakashubere. Ungustro tushwa chetu cheni. Haina mboshe. Awandi unyira bwasa fleka. Wapi iripi? Brazil. Brazil. Lovely sana bopinda ni chiri kure zvokuti. I'm still very far kuti Mario ekwane. I'm still very far ndichiri ngo antipinzewo machena ikoko na Brighton ndikupinze machena uri handsome here 20 face yako ngozi kunoka kusikudiwa wakashata. Let's see your face. Ndiri kungodaro ichingoenda guys inofanira kuti isvike pa Mario phone. Iri kubatwa ipa papa na maita wa. Vanhu votenga lese iPhone. Chirekasata iPhone phone kwa yakangonaka chete. Ndakanyima phone na kudzi last time. Letuna mtoto yake kangamwa. Hello baby. Hi baby. I missed the bubble. I wanted mine. Where's mine? How are you? Only one, Mr. Bubble. Oh, where's mine? But I just got even nice. That's not fair. Kwa Tanzania kwa matimbo sorora. Aiva sorora. Miraiti boli parent chambo die every morning then chivaitambisa yoyo zwaro vira makuseni zwaro vira pawanikwa ninge wafita. Kwandisi fit ndiri fit on my own. Aiwa. Kana vatakunya musondo ndoda kunena mafitika musondo tinika peza na mviki mchama baka amana tukuma teru chidaiso
ndikakuona mchidai so muchidzika kudai ndisati good Kadyo hayabvumi. hamborambi hamusi kumhanya munenge musingamhanyi munenge muchingodai so muchitoburuka My cardio hamborambi doesn't allow me to do that. kanzi asi guys kumabhini chokwadi tichaenda kumabhini guys Naimi. tanonoka kuti itaitenda nhasi Naskana. Kumabhini uku ka. itaenda nhasi maitawa tanonoka. Tomboita zvebho. Hatisi kuita zvekumaraba. Ayo. Tomboita zvebho. Tichaenda. Hands, when is the ball now? Smavin. Saturday, Smavin. Saturday. Sakato manero aya this my 8. That's all my 10. 9. Zakuma 9. Zakuma 9. Vari kudaurara. I mean, it is also the what do murarisa? Muzogera. Koto. Wait, my. Oh. I said to I booked for them. I was gonna, but I booked for them, but they're not easy. So they want to see Arara Shaki we are Rakuna. Then they never see us so much. But they want to just go in a fresh air and let us also. Makeke vari mu UK vanoda makeke Birmingham. Makeke vai matora number idzi. Makeke baisaru. Makeke muchaona keke rari kuitira manhingiri madiaries muchariona. Saka vaiva musaziva musisimeni tokumbura dana anobika makeke dana habiki makeke anobika chikafu. Number yemakeke iyo ibva matora screenshot. Number motaurira naipo. Motaurira. Zvadoiti. Kwai saka muri kupfeke yei mavhela zasa ndatomboziva wena pakaipa sana tomboziva ini ndikuendepi amunombomona nhasi mutseva mudado firamo kune depression kakunoku hamene ndambomona ini imbwa yedu mpakai saka pepo sembwa ndei saka ndichigara mba handimboifa kugara panze apa ichibata mbavha manje hapana I wanted you to see my sister. My sisters. Hi. That's Melly. She's from South Africa. I told you they were coming in tonight. Yeah. And that's that's Masi or Kuzi, but I call her Masi. She's from Australia. She came yesterday. Oh, wow. She came on. When did you come? I forgot. I know. so it'll be a full house. Oh, wow. So you expect the bang bang. Oh, it's alright. I'm not at work until Monday night. You're okay. So you can join us then for barbecue on Sunday. Yeah, probably will, yeah. Show me. Yeah, well, definitely. Yeah, I'm just on it early tomorrow, that's it. So I've had most of the day off, most of the week off. Alright then. I needed it to work in all them nights. I know. But I bet you please have all your family around, aren't you? I know. I feel proud Do you? having them around. God. Full house. So you're going to party. Or as usual, you know, I blocked the streets. I blocked the streets. How do everybody? You are married? You are very beautiful. Oh, thank you. You don't want a boyfriend? You want an African guy? Come on, don't be shy. Don't make it blush. Hey. I'm quite happy on my own. Come join the club. We have. Come on. Come down. Paita zvimbuya pana vakomana muripi? Come down. Varume muripi? Uyai padhuze. Come down, I'll tell you. Varume muripi? Yeah. Babylon mira padhuze. Babylon mira padhuze. Babylon. How are you? Babylon mira padhuze. Long Babylon. time. What were you Mira padhuze. doing? Babylon. What were you doing? You look tired. What, you want to go shop? Oh, bless. How are you though? So what are you all doing? Hi. How are you? That's my sister from South Africa. And that's my sister from Australia. Nice to meet ya. Nice to meet you. They're my guests for the weekend. So what are you doing the weekend?
We are having a ball. Wow, Charity, please take into consideration I'm on 12-hour shift. And we're having a barbecue on Sunday. I'm on a 12-hour shift. You know that we break the streets. Oh, yeah. So what's the parking situation going to be then? They'll park at the back. Oh yeah, because we've got the garages at the back, haven't we? Oh yeah. That's a big, yes, garages at the back. Yeah. They'll park at the back. Are you not at work then? No. When I've got this around me. So is everybody staying with you? No, she's staying. They're both, for the time being, they're with me. But from tomorrow, they'll be at the hotel. Because we have to be pampered and get dressed. You know how it is when Charity does her thing. All these things that you are talking, me, I'm just concentrating on you. I want to have a boyfriend. Hey, I want to give you a boyfriend, my cousin. Yes, nice, very nice somebody. Hey. She's been away. Chichine godo chimbuya ichi. Tuda kutakira uyo murume chichoda ngointerrupta chingovharidzira vhadzanya. Ngachibve apa tisare neuyo wakanaka uyu. Hello, we're gonna go in a minute. Wow. Actually, if But you did could you Uber, enjoy yourself? okay, wait, I'm finished. I was gonna say you could Uber on my phone, but just wait fine. Like you. Not this room. And then I'm booking Chakula tomorrow. zvimaketa I'm ichi. going to Egypt. Tukuda uyu nezvikita iti. We have to zvimaketa maketa uyu. I'm in Egypt in October. Wanaenda uko? What, October? Are you on place? Where are you going? 3 months. Is it like Heartland? No, to be on Solihull. Oh, Solihull. Okay then. What's I'm gonna put it on the same. You're going to do a face? Ramangwana kotseo. That's one person. I'm banned there, isn't it? Oh yeah. Ndakugara sindakabhukana sindakuna nini. Hey. Mangwana. Where? Solihull. Ati checking haisi kumadasi here. Afana pole. Afana mbabite. Ndona kazozvi. Pane nice. Tombo kana chama. Iko kwa muri. Eka munotongoya muruma kuti tombo kugara. Nendaziva ndauya koko. Tofano. Ndazonda uyu. Go check in. No, I ain't seen it. Chicken ndozati nguva. Funza ndichishika kuti can you check in early? No, not tonight. No. Today. No. We're just coming from a walk. I had to walk. She made me walk. She doesn't even know that I'm a patient. Tell her What that I'm a patient? patient. What patient? Yeah, true. You see, tell them, Michelle, tell them. They look after me, and you guys, you're coming from... Michelle, but she's not looking after herself. If she can't even walk. Yes, we know she's got a heart problem, right? But that doesn't stop her from just walking, taking a walk and come back. I do work, So what's the problem now? Because we are working. From there to a car. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Michelle, you're bad. You go back to bed. Thank you. Go back to bed. You need to sleep. Time up. Yeah, I know, I'm going to bed now. Time up. I've just eaten and I've just locked everywhere up and I'm going to bed. Oh, I'll see you in You might work tomorrow? No, I'm off tomorrow, but Buddy's going to Green at 5:30, so... You know, when you wake up on Sunday, just come nip by and have a drink before you go work. It's allowed. 7 o'clock in the morning. No, you'll be coming back in the thing, isn't it? You come back I'm on in a 7. 10-10 Saturday, 10 till 10 Saturday, 7-7 Sunday, back into a 10-10 Monday. Sorry then. Cancel. Unouya kawani. Unouya kuno kawani. Not I didn't even Unouya kuno kawani. 14 15, no. Kusvika uchitouya kawani mai mwana. Zvikatofaya. Zvogara zvoga zvibhebi izvi. You know what I'm going to do? I'm going to park the van on your spot so that nobody parks there. And then I'll remove the van when you come. Oh, I see. Lure me in for a drink. Anyway, good night, guys. Good night. Nice meeting you. Nice meeting you. But I haven't forgotten. I still need your number though, so that I can send to my cousins. Really, you just give it a try on the phone, yeah? Try on the phone. I'll have a think about it. Please do. Damaketa fan. Yo.
ngotshaya nozalana naye awushanda awuni kufamba ndoita zvatakwanisa atokuendesa kotera handei panotaiti zveuba tinde mari yako kanaitiunozoitika uchonozoiendesa ucheniti munapota muchivabata vasaenda kumadhendo aiwa madhende eiko ndibvire zvangu madhende eiko sera nemadhende angu aenda kechituma sai wasn't even there ndatoshamisa munhu ako yakabata tunhu handidatonotenga siyane zvemadhende udantora rimwe varungu muchienda navo kuafrica sera iwaiwo tinzureiwo sera nemadhende angu akuafekta ipapi madhende angu pfekai malebhule ndisi nemadhende angu mapenzei vanhu saka muda mwadoro here ndiani ivo dondibraijayo kuyanga chituka nze UK yekupi yakachita kudaro wajaira zvima 4 room house zvekurukesheni kukwekwe kumbizo kundo zvawajaira UK mfana UK nai avazadze ma16 bedroom ona munhu yarara ari pafoni ndiani akararira hana urara akashungura kofanda yapera nepedzo neboys yes kuchapera chimpako koko yechotima ikai yecherika andida maizvei ndodara nhasi chingo nai zvakofadzi vaudze I don't blame SIS MELLY because anzati wakasiya danga revana kuAfrica ende ndakasiya danga revana kuAfrica wotwa ndisanotenga kumacherichi mweya varungu kuita sei aiwa hatisi kukurambidzai kunotenga but ndikudze adaro aiwa ndikudze adaro first day havasisi vatospenda mari mucheri ndoregererei kana ndano zvandikuda ndiregei zvangu kune mamwe macheri takatonaka asi macheri tasira macheri zipi dzichatobva dzichinda kuvamwe vanhu vave papa singe zvinoona kuti ndozvikutoitika dzakatozoona kuti ini makai dzakadzara muya ukambona ukada chinhu chinenge chakanaka chinyoni but chisingasakwani uchingozvidza kuti ndichaonda ndo zvakaita kumba kwangu saka iko zvino I think it's time for me to let go ndichinoclear hangu odrop yaya because ndakatochinja gracefully creations ndibate kuwhatsapp tiketi unogona kutsvagira ndibate kuwhatsapp tiketi ndogona kutsvagira dia ari kubudawo katiketi bata maitawa kana handiselina kuna handiselina anotoudzwa ndatodibata ini hanzi imba yakano nezvinhu imba yakazara nezvinhu zveball ishe ine zvinhu zveball ndo muri kustokerwa zvinhu muno zvichabviswa mangwana everything will be taken away tomorrow zvakuenda kunobika kwazvinofa unobikwa saka pana panga pari pastori zvina zvakatorongedzwa mumba memunhu kutoinvada space yemunhu kuti zvinhu zvikwane muno kuita kuti chikwanise kudii. Oh, thank you, Brenda. No, you're quite similar. We I will happily host you because I love your character and simple approach to life. Do you know who you dear? Ishenunira chebe iripo. But I'm come go next year. Brenda, I'll come. Indi agara newa boy can. I'm come go do. Ishenunira. But I'm come go do. But try and come to school holiday. When is your kids' school? Because my holiday is August. Yeah, now holiday August, so it's good for you guys. So my tickets will be cheaper. If you come June, like now, when school holidays, everything is double. So when the gold cost, what will you get? Total gold cost. Gold cost would be nice though. You can carry car. Thailand. Okay, social. Island. Can small. We can book an island. Yeah, we'll talk. SIS MELLY won't be my ideas. Hey.
Gosela. Gosela, indri ndakatota kukudzai zvokosela. Indri ndakatota zvokosela. Kuti kandiba masama ideas. Ini ndinoziva kuti by January visa rangu ndenge ndakatoribata. Visa rangu January ndakatoriti mba. Ndakatoribata visa rangu January ndakatoriti nti. Imuchatozotsvaga sure kwangu we. Kwanzi namaiti naye uyai kumba kwangu ti I'm a good hospital chifara kuno. Maiti naye muri kuScotland kai. Are you in Scotland? My anti Scotland pass it up. Thank you Itai Kambarami for 50 stars. Itai Kambarami. I wasn't looking. Kambarami asi ngoni kangaramba ngoni kambarami. Ngoni kambarami. Andi kumadi kwenda una disable. Disable no yatsa ku. Makatara naye. Sheto rita bendi tutanga kutoita chepesi. Mbokwana. Tanzi IBS ndakanzira no IBS. Ndina booking form unombe. Kanzura shama. Mazela IBS. Holiday in. And IBS yongoka buka nditenge kava. Okay, maitine vari ku Wakefield. Wakefield. Near Sheffield. Ndobyo 1.5 hours from here. Kuskuri. What is amsamunenge muri off to yako maiti nai. Musamunenge muri off to lendako. Inzanzi saifio toshkako, atoshkako. Toinde, toshikeyo, toinde. Yakari musanoenda ku London. Kured bus. Mpokuzeri ngopo. Bus. Jeri kule chinda ku London. Chiwopo nopo. Atikambina ne bus sisini. Akune bus. Why? My train is bus. Kure. Chigujura nini bus. When train. Ni moto. Train asimuka kukura first class. Just one as kukura first class. Kwa ichibatai proper maskati kuno look at this. Maskati atina nyaya asi maskati vanhu vakonda mavata maskati saka ndovate ihope maskati kwakachena kudai. Alright maitsi nai kwakachena kudai unoti ndovate ishu marize Ndinenda kupono kofu maybe msisandi. Wopo futi? Basi kai ndakavurika padenga muchitato. Fana tato. Tichini ino ndepinesu. Mutenderera mu. Tupa kutenderera unachiona. Kana mangwana kumoti mangwana manje tine. Dunchurch, Warwickshire, about 40 from a binga okutoshkako. Maichawa, Dunchurch, Warwickshire, 40 k's from Birmingham, Paduze. Aqua Risindoinda. Where is Sindokona and Dokona Wawi? Listen, I'll take a ticket and promise to take a ticket. I take a ticket. Oh, this I think I'm tickets 3. And so she must say I'm in your Noxe. I send us I but she bought my tickets. I want to post the countries out. I can come to that thing. I got think about tickets. I got think a ticket right. Anna, I have. I got think. Not on the one road track. Good night, Lorraine Kondowe. Good night. You're asking when you was Shibo. No, our meal. No, they have to pay. If they read their terms and conditions, they have to pay their breakfast at the hotel. Why better to bring them breakfast? Alright guys, good night. Marabondo zati makudaurara vamwe venyu vazhinji venyu makurara veku Africa chiva taitisa redu nekuno ku diaspora because tiri kwa maskat tese kwakachena. Imi veku Africa chiva taitozokona mangwana ndizoti hamuna magetsi muri murima. Chiva tai yenyu asikana, chiva tai. Yes, chiva tai. Kwa miende so ku madam Tasad. Kwa miende so ku madam Tasad. Ivo vari kuziva mumwe shopu vadi vyazombokutore. Two sides. Madam Tasad. Kwa mukabva ku Dunchurch muye kumbari sime kune mbari. Kune mbari here.
Love you, Florence Ndala. Ndala. Kunimbari. You question ne wandifunza. Auna kunzwa mvusuno the day before or whatever. Pafunzwa kunzi tikuda number. Saka pavakatora number. Vakadifunza. Morara boga isanze edu mazikisudzoka. Shame. Kutodzoka uko. Zvakaoma. Alright guys, kwemimi vanhu ku South Africa muzana mupota muchimpa updates eskimi sami kuti tikwamba sei. Kwai muri kufarira were Esther. Papa. Ndina mbona ndipana show Maxine. Apana mbokomenta kuti ndazogadzira. But Vanessa shuro ndakavapa one. I gave them ndofunga wakafonera ukasadaira phone iwewe. Because agent anokufonera akakufonera ukasadaira phone. Dzoka futi ku WhatsApp. Inditofunga kuti makatopedzerana because ndakavapa number. Andika kuti wataura kana sina kufonera budzoka nhasi chai Vanessa dzoka nhasi vasadaro so kwai musakangana kugeza uri saka rotiri timu dzinota netsvina yesu anzi zvakanaka maitawa sikaoti isusu hanzi Esther yenyu yakanaka Esther manyama. Oh, thank you. Ndatotsamwa kuti vanhu vandaswera nawo ndichiita mapampari. Alright, and isa message izvozvi Febhi vangana nditovagara bamba. Zvakaoma vedu. Sumuka mwana wame. Urudi? Ndirampra. Iwe. Makana amusikumukira makusenda 3 here maito. Muchinda kuma vegetable. Nekunyama zvese. Mangwana I've got no. Na 3 ndoko kumuka na 3. Musandi mutse mine imoga. Nda. Apenda mukuma veji. Mero kwada kwenda kuma 3 ndo. Mnduzoitika kuza madairies kuma veji. Saka video inotorwa nele. I made a uniform yacho mutora mune access. Mune access. Sana munga. Smelly makatoti mubuya for shopping. Na 3. Ndiba ndoti zvatindema. Kuti vanhu vava kuramba kuita majuda. Hey, kwazi na Febhi maita wakarora here asking for myself. Febhi une vana vangani? Febhi atonatega nditozvikira ndega. Because zvokutumira zvonetsa izvi. Kwanzi mukwenda Birmingham market. Hanzi Ivati na 3 day vangoti 7 chava chinda munovata Mrs. Melly 7 chama ngati mungana 3 day anchamuka. Anandiyamuka. Kwai tinenge takarara ndaimoga maita shuwa komaitinai vaudzewe. Kwai ndivoga. Kumba mudye babo. Tingarega hedu kudya. Tingatsanya hedu hazvina kuipa. Kozi maveji atengwe masikati. Nai. Asemezo nokwe kuresta nongwa masikati. And I'll try to rest in that. Pandinotora van. Ndikanotora van, then I'll give myself some time to break. Masikati. Yeah, ndembo. Fana chimo izorepi. Pamsura. Aikuvhani ndoto. Amodya fresh food risi kutobikwa Saturday kuseni. Motomudza. Aipapo utikutenda tese zvokutanzi. Kuvhani. Bupi. Kunotora vhani pana pashoroda. Nguvai. Kumati. Vhani rijo kutorwa na 10. Makuseni. Mangwana. Tunoinda. 10 memamuka. Ichanonga mukatawana. Kana ndikasanwa piritsi, ndoda kana piritsi ndoda ndinoka vana zviziva. Ndoda rakandinoka. Ndasiya, namusiya Makuseni. Ndoda rakandinoka remasalezi rakamba allergic rovatisa. Saka ndandisina angasina kukwira ndakangorimwa achida kuvata. Ndasiya Makuseni. Atozoshandisa nadzoka, tingadzoka. Kana notenga zvino. Saka tsawa pemofini nasamuke. Bana ndipo pano ndisiya kutera. Mwana wangu kana chokuperekeza tidzo. Mofini zanti. Ndodzo watsitsika munombomadura. Ani? Shamu hako anditi Saturday tiripo techi. Nai kuzikuta unge unoenda Sunday munhu achiri pano. Vhiki rose raonaro. Ane wiki rose. Anone wiki rose. Sunday ipi? Awa. Kwete kwaswera andichatsoka. Ndikuita German. Izvo chibva pano. Sunday.
Odi. I'm touring. I'm on holidays, man. How by German? Zvobva waenda Sunday. German Sunday. Don't go to Paris. So I will go barbecue. After barbecue. And barbecue lunch. Yeah. Ndikuda kwenda ntovana vangu vavanenge vachostora mafebarezi andi kwanzi kwafiwa vazofa here vanhu vaya vainzi kwai thank you dp vanga vachinzi kwai vaenda kunoona Titanic vaya vafa here kwangu kwasaka 3 asvike kwangu chinzi kwasaka 3 wazi wani battery life anazvashita vamwe vabatwa vawanikwa ndachikuona zvimaitlensa asi handifunga kuti papa vazofame hanzi vafa kupi amen but mungati kwanzi oxygen yavo yanga yapera here panzi pasatire kawai kanondifika chimandishorakati maijarisi vafana kuvavanenge toda kuronga maijarisi toda kuita marongero. I know, right? Train is what? kwafiwa nani naye maikiki Facebook. vafa here vanhu nguva mabhiliyoniya kwai mabhiliyoniya zvangaenda kunoona Titanic ndiva vari kunzi vafa ini I think kwafiwa kupi kona imo boys kwafiwa kupi mukoma mo boys kwai 250,000 USD to go die they found mamvemve esubmarine yacho vesubmarine vari kunzi vafa asi vaiona submarine yacho anzi vese vafa kwai vaimboendepiko kuva vachida kunoiona kuti zvigodii naimakaida kuti kana vaiona vagweta sei saka ine basa rei kana vakaiona wozoiritriva useless billionaires shuwa devasiya kuti pahoma ridzodzo bhadhari zvakadai zvokunda unonyura woga mvura kunonyura ko vakaenda sei vasina mweya wakakwana ati vakambodziza vakamboshayikwa here paradi pakatanga naipa pamwe mwana wacho wakanyanya vakamboshayikwa pari kuti vapiwe imwe ningikiri imwe oxygen vaishayikwa kunzi vari papa asi vakarionai submarine yacho naimi saka dei vakaona naiwe William chero dei vakaona Titanic yacho vanga vachida kuidii yanga ichamutsa vanhu vakafa here kuTitanic gore riya zvimwe zvinhu history yekutamba neupenyu hwako tinopinda pasi pakadzikadzika pemvura pakanogara Titanic mugungwa hezvo vatoita Titanic iyoyo vatove Titanic ×2 because vandu vakafa mumvura futi Titanic iko zvino zvivaita zveTitanic futi Titanic yewe ndivapiko kushaya kuti yezvo vatove history futi kuTitanic ikoko vatovewo history kutapudza varume vamwe 4 nepakadine vakadzi bheta kwai the whole submarine was missing my theory is it was Saturday vanhu vakaenda submarine vakaenda neiko kuvakaenda nei pasi papo ameno grace gai timoperekedza uyu guys kwanzi 5 gai vafeshiwa kuenda kufa nemari dzavo kuenda kutamba neupenyu kuti kwai toenda kumvura kwai submarine yatogwa nenjuzu saka submarine here kwai they went to the submarine saka submarine inopinda pasemvura here guys
inopinda mvura inogara pasi pemvura chete ndipo painofambira saka kuzosvika pakadzika dzika inopapa vakasvika sei because noma inofambira saka vakanoitsvaga iyo ni Titanic hove inotsvaga Titanic zve vakaenda nematengi komadhaivha ndisaneko vakaenda nezvavakaenda Titanic izvi once they were trying to create tourism to take people to see manje yezvoka gainimboenda guys let me toda kusapa chacho tinde nayo kwai tibvise palife nakudzi mbobvisai timbotaura saka rikaindisenda kachacho isire ndibairira ukamaichii mangwana mukamukaitoyaitoyaitendekopopa unofukana kuzi chipo icho kuzi guys ndokubata ndadzoka musaitsondudza nyaya yesubmarine ndoyanzwa kuisisa asi kumboizivai ndokubata ndadzoka ndichika